Kwa rafna mai vake. Sema mukuona. Sema akanditaura kuti inini ndakasvika pakufugurwa hembe namai zvanzi. Baba ako izvo akazvisiya izvi azvinake here. Ukunzwa here mashoko andikutaura panapa. Sema ari kutaura kuti ndaikuitsirwa chijagi chekunzwa chamabhuruku angu emukati. Kana nhasi ndichifira mumba ndikunofira papa. Ana kuti kwa mai vangu akati ndikunofira muyadi madheria. Ndikati semu usadaro ane 2 weeks. Achitaura nyaya iyoyo. Baba yake ndichivafonera. Sema aita akaita problem aiuya kwandiri. Ndotanga ndasefa nyaya kuti inoudzika baba yake here kana kuti ndinoigadzirisa. Semu zvakavimira zvakadai ane 2 weeks achitambudzwa. 2 weeks kubva paakabva kuchikoro semu akasimba angotanga kudzika semu chi ndofunga vanhu kwamaoko nevanhu kwana baba vako kwana tewa kwamukwashacho kwana baba semu hama dzacho nyaya idzi munodziziya kuti vana vari kutambura big time vana vasafa. Semu akasvika pautaura zvanzi ndenge ndiri mwana mudiki baba vangu hapana chandaikwanisa kutaura ndibhozi ndiri mwana baba vangu ndosaka vakatiza imba. Saka mese mataura kuti hanzi mwana anga akanaka cause of death ndamai vake. Amai vake vanozviziva cause of death vanga vachishungurudza mwana. Ya. Kuti ndikudze chidzikisai bhosi.